Moroi shamwari dzangu, welcome kunguva yerubatsiro TV, nzvimbo yako yekunyaradzwa, rubatsire uye hope. Nhasi tichataura nezvekugadzirisa mari zvakanaka uye nzira dzinokubatsira kuchengetedza uye kuwedzera mari yako. Gara zvakanaka, bata mwoyo uye tichatanga rwendo rwedu. Shamwari dzangu, dzimwe nguva mari inonetsa kutonga, zvichiita kuti tizvidye mwoyo uye kushushikana. Unonzwa kusagadzikana uye kutya ramangwana. Nhasi tichadzidza nzira 5 dzinokubatsira kugadzirisa mari zvakanaka uye kuwana rugare mupfungwa. Nzira yekutanga ndeyekunyora bhajeti uye kutevedza mari inopinda nokubuda. Izvi zvinobatsira kudzora kushushikana kwemari uye zviri kuenda mari yako. Nzira yechipiri ndeyekudzivirira zvikwereti zvisina kukodzera. Izvi zvinobatsira kudzivirira mutoro wakawandisa uye kugara wakasununguka nemari yako. Nzira yechitatu ndeyekuisa mari muhome yekuchengetedza. Izvi zvinokupa rugare mupfungwa uye unenge wakagadzirira emergencies. Nzira yechina ndeyekutenga zvinhu zvinobatsira, kwete zvinhu zvemafashoni chete. Izvi zvinodzivirira kushandisa mari zvisina zvazvinobatsira uye kunowedzera kugadzikana. Nzira yechishanu ndeyekudzidza nezveinvestment zvishoma nezvishoma. Izvi zvinowedzera mukana wekukura kwemari yako munguva refu. Shamwari dzangu, idzi ndidzo nzira 5 dzinokubatsira kugadzirisa mari yako uye kuwana rugare mupfungwa. Gara wakasimba, bata mwoyo uye unzwe wakasununguka nemari yako. Nguva yako yerubatsiro yasvika. Ndokutendai nekuteerera nguva yerubatsiro TV. Subscribe kuti uwane guidance, motivation uye real life solutions nguva dzese. Gara wakasimba uye rangarira kuchengetedza uye kushandisa mari zvine hungwaru kunopa rugare mupfungwa uye ramangwana rakasimba.